Dambudziko rine madzimai kusada kudzidza. Kusada kudzidza zvinhu. Pastor Caps Kapandura veZayoji vakaticha nyaya iyi. Kuti hazvinetse, tora vaseline rako woti donze donze nzeve dzako, donze donze nzeve. Bo zvekuti watova bo, watova mukadzi wopane vamwe vanhu. Manudhu akatenderera aya. Onoti unotaiwa apa munhu akasenga apa. Kutoti manudhu akatenderera. Onototi inga hapana kana nezviripo. Otoona nudhu ratenderera iwe. Nzeve pasina. Ameno, ameno. Inzwa ine kuita. Pazvinodzidziswa, bvumai kudzidza. Motora. Muzviita. Munaka, mushonga. Mutakura pasuru yenyu, bobo. Munhu senga pasuru, bobo. Zvino zvadirwa jecha nemanudhu aya akatikuya azonzi atenderera. Chakafukidza dzimba matenga. Chakafukidza munhu ihembe. Kapsa akatozvideredza akaticha.